kuti Tezara vanoda pfuma yavo ndoda kuripwa nemombe 6 nembudzi 3 ne$2,000 autarizvo ndiswedi Waire vachitaura kuna Hombarume Pocket. Waire Swede. Then okay to Hombarume. Taura tinzwe kuti wakarorana ndiyo yakadzi yako vane makore mangani vanowana here vachiri wese here kusvika riri gawagarawo wakaroorana gore 1993 iye hanzvadzi yako anonzani Chesi Swedi. Alright. Taurawo. Turana 1993. Wakaita zvimutizisa ari kuchikoro. Amutizisa vaenda naye. Ndobva watumira $20 ichandira ikuru. Zvakaguma zvakadaro. Ndokugara. Svika vakaita vana vatatu. Musikana nevakomana 2. Musikana akazororwa vakomana vakadhororwa vanoenda akarora kumasati. Saka muyu Oketi Hombarume mukoma wake left ndiye akanga akatora hatadzi yangu. Saka Oketi uyu left akafa. Saka kufa kwakaita left ndokutaura nawo vakomana onenga nyaya iri papa ndosina kubvungudzwa mamira akaita chi zvanga zvakaita kuti hapana chavamakanga makaita apa mandidaidza kuti ndiuye panhamo hapana chakatoita nyaya yedu kusvikira tapedza asi tozomutaura tangu takumba ndobva tabvumira tataenda kumba tapedza kuiga anga ari murume wehanzvadzi yangu tasvika kumba tataurirana Oketi ndobva akanditi Tezara nyaya yenyu ndikuinzwa asi regai ndiite se nditi inini nditaure nyaya yangu ndichiti zvinezvi ininiwo zvinenge zvakandiremera asi ndakuchikumbira kwamuri Tezara kuti sezvo ndine mwana wangu musikana aripo uyu kudaro mwana akaberekwa nehanzvadzi yangu anga achitori mudiki ipapo hawa mwachina vachitera vakomana vako vachitori vadiki zvikanzi ndowanda kuti inini tochitaurirana Tezara kuti mochindipa excuse kare zvinezvi kuti panozororwawo mwana wangu ini ndo pandinounzawo chi ndo pandinokwanisa kukupayiwa zvinhu zvangu ndikati takamboda kuita nharo ngati akunani but munongoziva kuti tasaimone pane mwana ndokungangandipa panga chiri zvekuma 6 years taumana kana ndimo munondiwo zvinofamba iro pamakundiita apa ndagara ndachiuya muchingondita regai timbogare dare redu regai timbogare dare redu tione kuti tinozvifambisa sei kusvikira izvinezvi zvazvaka mwatatonga patongeraita izvinezvi timakutaura kuti udaiso saka ndinozviita sei alright hapana chakaita tongonamata kuna Mwari kuti achaita sei atichengeterwawo mwana kusvikira zvasvikawo pasaizi zviri nani zvishuwa Mwari akachengeta mwana dzima ramwana akasvika pakukura nobva aroorwawo kune zvakanaka nobva andidaidza zvataenda mwana nobva aroorwawo zvakanaka right aroorwa mwana mukomana akatora chi pfuma yake ndobva isamwana Tezara nyaya iripo ndeyekuti tikukupai mari yebhasi $50 yemangu uye koshamwari wonaka nyaya yangu hauraita tosara tichigadzirisa sedare redu remusha tosara tichigadzirisa ndadzokerazve kobayapaya mukuita sei ndinangarireyo hapana chabuda tokusara mhinduro yavo ndeyekuti tokusara tichita sei tichigadzirisa tosara tichigadzirisa zimara ndakaona ndikati inini pamwe handisi kuziva kuti pamwe ndaita mudiki here kuti ndibvunze kana ndaita sei ndobva ndakabvunzawo mazano ndikati ndoita sei ndokuti director dai waifamba wakadai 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 wakaenda kunana kumadzishe pamwe nyaya dzekudziona zvakanaka saka nyaya yangu ndokuenda noimhangara kuna ishe ndakainoimhangarira kwaishe kati ndo kutransfiwa kuenda kwaishe nedevu
mushure mekunge matransfera yakaitwa ndeyekuti wanova baba mukuru wake sabhuku mbarumeko ndo wakaita kuti nyaya itransfer kubva kuiende kuti wakatofona direct kwandosvikanzi imimi tezvara nyaya yenyu haiite kuti itongerwe kwamakanomhangarira iko hakuiti nekuti ishe nedewedzi vari kutaura kuti handina munhu wangu anonotongwa naishe kadzinga ikoko saka imimi chovhai pasi korona kuti fambai netsoka dzenyu muuye kuno saka imimi makundidirecta kwekuenda asi inini pandakauya makanditi enda unomhangara kwawanda nekuti hatina chatiri kukupa uyu woke takuradzira kuti ini ndakapedza nemi anatesvara handina kana chandiri kukupai chikonzero charotaura kuti ndakapedza nemi ndina mukoma wangu vanova vakuru vakasvika futi pakufafikanzi ndo wandakapa but wakawapa papi inini ndinozwa nyaya dzenadzisa iwo wakawapira papi orati kana wakandi ini handina nharo nazvo ndipowa mapepa acho namakanyorana namukoma wangu ndoziva kuti aiwa makapedzerana kusvika paorit nekuti pamwe wana undiudzawo havo ivo mapepa hapana shamwari orit nyaya yachona ini ndaendesa kudari chiuyawo kudari wachona kauratidzana baba varenga vari kumapepa kuti aiwa ndo zviripo because nyaya yachona kandindie mapepa hapana kamunhu wekuti unosvika pakunobvisa mari parodi ndidaroora pasina nyaya pasina pepa saka ndo ini ndinopa nenyaya yangu mboti iwo chindipawo pepa rachona inini kana ndinaroora ndakakupa because anofana kunge atiwana 3 kana 4 ini ndobuditsawo rangu wobuditsa rako saka aenda kudedzo pekutanga haana kuuya radakuwa futi rimwe date rechitura ina kuti haana kuuya pese ipapo ndiri kufamba ndikubva kumarondere kwamunogara ndichienda kudedzo chibva marondere ndichienda kudedzo haana kuuya kusvikira ndazopuwa tsamba yekuti ndiite se mukomana yakapiwa mari naoketi anonzi akashaya wacho anzi Ridi Maguda. Swedi Maguda. Okay, Ridi. Alright. Iyo iruweka. Anti todachi mombe 3, what is 6? Mombe 6 nechi budzi natu 2000. Pamutongo apo munoti chi vanhu maizwa nyaya. Mambo semamirira zvakaita padare susu dare tinototi vanofanirwa kubvisa yababa yamai nematyorwa tiri nhatu nembudzi nhatu dzimwe ndozvavanozobhadharirana vamatare avo ndozvafanirwa kutanga kuita kana nemari idzi tinongozisendeka pasai Mbovunza mai makata wana 3 vasikana wangani musikana 1 akaroorwa sei akaroorwa zvakanaka here akabviswa mombe hadzisati dzabviswa vakachajana mari mamuripo kapa akaroorwa mwananyu chinyi chakabviswa zvese ndinazvo bepa rangu vakatorewo bamini vachititula kunokopa saka ndikunokopa kwakaitawo vari kutaura kuti baba vakasvukira kodya mabhuku redu havachabudise bhuku saka ndini ndakatofona kumukwasha kuti nditumirei mapepa ekuroora kwenyu ubva ndatotumira mufondi mamwere mazviprinda mauya nazvo zvakavhenekapepa but ndezvake ari kudya mari ndeyani ndipamunini munini ndiye okati ndiye oketi eh ndiye ari kudya ndiye akarodza ndiye ari kudya izvo ikodzera alright saka isusu dare ronotiti obhadhara zvataurwa izvo mombe nhatu nembudzi nhatu vana kuuya kubasa kudare ari kubhadhara mbudzi nhatu dzedare saka zvinhu izvozvo zvinoda kuti zvibhadharwe moona mukomana weyo mapurisa kuti aendese kuti zvavasina kuuya makosi enyu imari namapedza mari yakapedza muchifambisa imari taurai mari yatina kubva pandatanga kufamba nawo ndiri
kusvikira pane zvinezvi yatodarika pa 300 right. Makabvisa mari yemasamoni kutanga uko ndakabvisa $35 ando aisa pa 300 taura ungwa pana padare makabvisa mari nekuti rauti tiite plus pana pa $7 kuti aende saka nitoti 370 taisa imwe tichingoisa 350 mobhadhara mapurisa $50 handiti kuti zvausina kuenda kuuya kudare nyaya yatonga. Saka tokupa 7 days kuti udi ubhadharire zvinhu zvataurwa izvimombe 3 nembudzi 3 ne350 yemakosti zvichireva kuti mombe dzinozoita 4 handiti tomupa 7 days kana asina handitane mombe roketi mapurisa ukaenda kundotora mombe dzenyu 50 munoiona nini yekuti judgment iende munoiona nini tsvakai 50 kuita kuti mukasike kuona zvinhu zvenyu dai makasika kuona iyo $50 because munova mando makosi enyu inenge ya 350 yaimwe mombe so that wakomana wasimuke kubva wandotora after 7 days. Mungatore nguva yakadini? Baba ndiye zveda umira kuti tikandaenda kwatiri kushandira pamwedzi mwedzi ngwatowanzokuwa mari musi wakaita zvitasi mwedzi wakutopera saka muunza $50 yekuti iyo judgment iende manzwa vanonyora kuti 50 to pay $50 yesamoni muunza zonzi 70 to pay $50 yesamoni so that zviro zvindotorwa ikangaenda kwakunyomira 7 days 7 days zapfuura moha maorganize kuti andotorerwa mombe dzenyu dziri 4 dzinoita kupi muri kupi mimi maronje right ipapo moha maekani kuti vanotora nedewedzo marondera pane pachidiwa mari yedhiziri yekuti mundotorerwe zvinhu handiro vanadzo mombe but chaudiwa mari yedhiziri yekuti motikari ende kundotora saka moha magara makagadzira mari yedhiziri kuti rori rinobva raenda kundotora kunedewedzo richibva randosiya mombe dzenyuko richiuya kuno marondera kugara kana mchiti marondera tinogara pana masomera pamasomera pasvosvea so zati mundotorerwe zvinhu zvenyu rora renyu saka ndo zviro zvinodiwa kuti mari yedhiziri nekuti hatina dhiziri rekuti rinosimuka kuti hatina rori saka munhu wacho anenge achida rori makosi anozondotorera ikoko dhiziri rinenge richiita tionaiwa vakomana kuti monzwa kuti moha mangoita bhajeti yacho motaura nevakomana namadondo ava bhajeti yacho $50 yekuendesa samoni nedhiziri yekundotora satozvipa 1 week kuti ukangotipa mari yekuendesa tokupa 1 week kuti tinondotorerwa mombe dzenyu